Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on that notification bell. Mhuri yeZimbabwe update yandinayo update iyo yekombi iyo yabvira iine vanhu mukati. Kubvira kwaita kombi iyi iine vanhu mukati ndatitendei Mwari. Hapana munhu afa pachiitiko ichi asi ndanzwawo mafunga achibuda zvichinzi pane vanhu vatikuvarei vachizama kujamba kubuda mukombi umomo. Ndinokumbira kuti tinyore kwavari kuti get well soon, aiwa munopora nenyasha dzaMwari. Kutaura kwatiri kuita zvekunzi hama dzavo havo vadziwana, saka tongoti igood news pakuti vawana hama, but tatiti get well soon kwavari, Mwari vapa ijekiseni riri kuponeso. So da kusema mchiona ka short video, apedza kuona ka short video utazvonofunga mu comment section. Musazoseke munhu angaite fire extinguisher, aiwa accident iyi. That will need this video. Fete preacher. Next update iyo yemusikana webasa uyo aita basa rekutora digital achiisa pakati pemakumbo ake kana ari kunguva atevera ropa riya ozopukutisa nyama kana kupukutisa maplates mumba. Dakusei mchiona video remusikana webasa uyo achibvunzwa nzi waizviitirei munhu ari kuti aiwa musikana uyu mushonga waitoita ipapa hanzi pane zvazvinoreva aita zvinhu zvake haana kudzungaira munhu akangwara asi pane chinhu chaaita kuti pane zvinhu zvaaitoita neropa rake either kukudyisai kana kuita mushonga wake wekuti aite mari. Sida kusema mchiona video, apedza kuona video tazvorofika comment section wozofungira kuti takambodya ropa remunhu ari kunguva ende zviri kutonzanzi takatombowana rimwe digital richinhuhwa ropa takatoti inyama ende vemu next door pamba apa pazviri kutonzi vanotoisa futi nyama mufiriji yevanhu avava. Edu ndo paunoona kuti kushanda nesimba utenga yako firiji zvakangonaka. That will need this video. Rishansa uta sei pa dish. Ropa rongoda rishansa uta sei pa dish torang. Dish towel. Anyaya isiye pasori. Unoza off all madende. Oro zvinhu zviri munomba ndokufunga kuti utore dish towel. Utore dish umanike pakati pemakumba. Ushandise kuti period blood ushandise pedi. Dish towel. Kana vamwe vanhu vavakidzani vedu vanombosiyawo nyama dzawo mafiriji vakazvinzwa vanoti kudi kana ivo vana vangu inini dish towel. Unoza nemaperera aita domestos mumba pane mumwe musi ndakati dish towel riri kunhuhwa ropa unonhuhwa svina yekuti unge ropa yenyama. But tinokutrust us, say how can we trust you? How can you undo this act? Ndukuti how can you undo izvazvi? Alright, pazvinhu zvese zvawakafunga kushandisa une matauro tu dish towel wakanga watisha une mamwe ma-t-shirt ako madhende. Why didn't you use that? Uya usimweya manje. Auya usimwe kana wakuinvolva mweya kura kuti ndezvemarituals. Ndezvemarituals. As long as wakungoinvolva kuti mweya utsvina ndezvemarituals. Ungauya kuto unoza dei dish towel raragara chinzi riri kuspare oro ranga shira kuaino kuya kutora dish towel muno mukitchen mustorage box kutono kurura bhurugwa rako wotoisa pakati pemakumba ako woto uri kumwedzi. Kana uchimbokwanisa kunditumira kukumbira mari airtime kana uchimbokwanisa kutaura neni matauriro awaitaya woshandisa dish towel rangu kuperiod aiwa une agenda aiwa ujanda ropa rongoda urishandisa uta sei pa